pana chakanyanya chachinja since iri weekend. Takwanisa kutaura na comrade Nyokayemabhunu. Mufaro vanawo havana chiri kuvanetsa, hapana ma-attempts kubva patakataura paya paiitwa ma-attempts. So far hapana imwe attempt yavainayo. Vanga vari ku-D section mangwana vari kudzoka kwavajaira kugara, then chipiri vodzoserwa futi ku-D section kuti vagadzirire kuenda kukoti musi wechitatu. Tichitaura navo tabatikana vandibvunza mubvunzo wekuti comrade Geza vari kutaurawo here mazuva ano kana kuti vakabatwa nezvigananda izvi? Tikati aiwa comrade Geza vakataura nezuro. Well, vachipa vatibvunzazve mubvunzo wekuti vari kutiwo kudii nesituation yatiinayo. Ndikati kusaziva kuti video yatakaona yanga yaeditwa here, but hapana pandakanzwa vachitaura nezvenyu. Varatidza kubatikana, which is fine. Ndo zvinoitika murevolution. Chatinoda kuzivisana semhuri yeZimbabwe, ndinoziva kuti vazhinji munotisanganisa muchiti ava vari uku, ava vari uku, ava vari uku. Ipfungwa dzamunenge muinadzo nekutraya kuda kuita intelligence. Isisu we are genuine people. Hamuna kumbotinzwa tichitaura nemi kusvikira pasungwa comrade Nyokayemabhunu. Tinenge tichiita basa repolitics tiri behind the scenes, because the mission yatinayo is very clear. Well, kubatikana kwaita comrade Nyokayemabhunu patataura nezvekuti comrade Geza havana kumboaddress about us, hatina hedu kuashora, asi ndavavimbisa ndikati comrade Nyokayemabhunu, comrade Geza makavaziva riini? Vakati aiwa takavaziva manje manje. Tikati igeneration yavo. Isisu makatiziva riini? Vakati aiwa vakatiziva kudhara. Tikati saka tichamira nemi. So varatidza kusununguka tataura izvozvo. Tine ruzhinji rweZimbabwe runotibata mazuva nezuva, huchiratidza kusimbisa kuti vari kumira naComrade Nyokayemabhunu. Sei tiri kumira naComrade Nyokayemabhunu? Comrade Nyokayemabhunu vari kurwira generation yedu. Kusheya kwavaiita message yaComrade Geza nekusheya kwatinoita message yaComrade Geza hazvirevi kuti tiri kushanda tese, asi message iyoyo tiri kufara nayo because it's a correct message. It's serving the purpose, it is serving the mission. So ndavati alright, zvisinei Geza revolution vanenge vachiita zvinhu zvavo, asi chiri kutifadza ndechekuti vari kutaura the same message yatiri kusheya isisu as the young people of Zimbabwe. Vakomana ava takavatungamirira kubva kudhara, nanhasi tichiri navo. Whether vana comrade Geza vanesu kana kuti havanesu, vana comrade Nyokayemabhunu they know kuti security yavo ne breakthrough yavo iri patiri. Nesu tinoziva kuti security yedu ne breakthrough yedu iri pavari. Vanhu vatakashanda navo kubva vachiri mayouth, vari kuziva zvinangwa zvatinazvo sevechidiki vemuZimbabwe. Tinavo vane makaro varimo vanotaura vachiti tiri mayouth kuZANU-PF. Tinenge tichikuonai muchitaura, mukana wamuinawo hatikutaurei nemazita. Asi musazotore mukana iwowo kuedza kutivhundutsira. You are part of our generation. We can deal with you one on one. So itai zvepolitics dzenyu dzekusapota Mnangagwa wenyu, motsigirana ikoko, moregedza kubata-bata kusaidi kwedu. Tine messages atete tichipiwa neurongwa hwamuinawo.
patakaita program yamai mujuru tichirana political party yamai mujuru, makauya imimi mukaedza zvamakaedza muine masimba ese nepawa rehurumende, mukaedza kutibata mukatipwanyira zvinhu, asi takakuonai muri makumbira futi kuuya kuti tigare paround table muchikumbira ruregerero. Guys, us we don't joke when we are doing things to do with the politics of Zimbabwe. My youth ari kuZANU-PF, itai zvamuri kuita ikoko. Comrade Nyokayemabhunu makashanda naye kwenguva yakareba, ndewenyu. Kana vana Mnangagwa vachitaura vachimata kasiyai aite zvaari kuita. I don't want to hear any youth kuZANU-PF commenting about this issue. Leave us dealing with this issue. I know we are together. I know you guys, you know us. But whoever dares and believe kuti Akura Musoro is no longer part of us, obuda pachena woti aiwa imimi wana Comrade Sarwaka muri kutaura zvinhu zvekupenga. Taura isa audio yako. Inini, I'm not someone wekuti we are very afraid of anyone. Those who know me, even tisiri together, if you talk about us, I will come and confront you one-on-one. The first time you pleaded kuti ngatiwe neround table, mukasenda secretary of Harare province by then, tikagara nawo pasi tikavanzwisisa, tikatsanangurirana kuti you are the one who provoked us. We are on a mission, and this mission is very clear. The challenge yamuri kuita pamuri kuedza kuti ataka ndezvekuti you don't know what forced us to be part of this mission. Ma-attacks enyu chaari kufoirira, you need to do a homework kuti why are you failing pamunotraya kuti ataka. Zvikananda zvakauya manje vana Wikineo, those are small boys to us. Vana Wikineo, they are kids to us in terms of the politics of Zimbabwe. We don't need to comment about them. Zvavari kuita zvemari, hakuna munhu anodya 10 plates of sadza a day. So mari haina chainotivhundutsa. So tinongosiya vachiita zvavari kuita nevavari kuita navo. We don't blame them. Hatina problem now. Let them do their things. But if they dare to come to our political side on a mission of our generation yatikutaura nezvayo, comrades in ZANU-PF who are even older than us, they met us when we were on our mission. We never approached anyone on this mission yekusave maZimbabweans. Hatina munhu wataka approach. But a lot of guys worked with us, they know us, they talk with us. But we never approached you because we have our generation mission which is very clear. So, pa issue ya Comrade Nyokayemabhunu, we know what you are doing. But we are not going to accept this nonsense to carry on. Tinonzwa wana Comrade Mtswangwa, they try to comment on wana Comrade Nyokayemabhunu. Shut up, comrades. This is not your case. Your generation is phased out. We are going. Cool it down, then leave us do our things of saving Zimbabwe. We know what our generation needs. Leaders avangonyuki vomera from nowhere. We are not in a hurry of achieving anything. We know zvatakatumwa naMwari. We are very patient enough. We know kuti zvichabudirira when the time is correct. So please, youths of Zimbabwe, leave madharaza ava vasiyane nana Mnangagwa vachiita mafights avo. Who've been caught on Wednesday. We need to see what move they are going to do again. But that one, it acts as an indicator to us. Kuti what's their intention vanofunga sei. Wana Comrade Mnangagwa vanhu vatakatombo during time yaMugabe, takatombowa very very close tichisupporta program yavo. Takazopesana pa issue yekuti they diverted their intention.
But when we talk, they don't even know kuti takambovatsigira. But they are in the forefront yekuataka mayouth of Zimbabwe. Macomrades, regerai nyaya yekuataka mayouth of Zimbabwe. What we need to assure you Zimbabweans, there is no one of our generation who is going to be attacked by these Ugandans and disappear like zvavakaita panana Dzamara vanga vari kuopposition dzekunana MDC. That will never happen. Isusu tiri one wekuti if they make an announcement they need us in Zimbabwe tomorrow, you will see us tomorrow, but munondoona ndiri pamba pemunhu announce kwatadedzwa tinozoenda after. That's the type of politics which I know better. The one who announces the message ndiye wandinoenda pamba pake. I don't go to the system because we know the system is corrupt. Ndiye anondi director to the system. So fellow Zimbabweans, haisisiri nguva yekuti toramba richivhundutsirwa these corrupt guys. We need unity. Teererai message yatete tichikupai each and every day. Ignore these messages dzevanhu vari kutry kuita the last kicks of the dying horse. We are the young generation of Zimbabwe. We are not part of the system now, but be assured, we were in this journey for more than 15 years. Good things are coming. All patient Zimbabweans, rambai muchiteerera message dzatiri kutaurirai. Avoid these Ugandans. Kana mchiona kuti you are not safe kwamuri, siyanai nawo. But isisu we are some of the people wekuti if you say you need to see us tomorrow, we will come to your home wotiona tiripo. Vakashanda nesu they know kuti isisu hatisvikirwe tinosvika. So on the issue of Comrade Nyokayemabhunu, the youth in ZANU-PF, cool it down. If you need to comment on it, do your video or your audio, then whatever stara koti ndiwe an, then we do one-on-one, then the game begins. Enough is enough, patashka panapa. We don't want to be bullied anymore. What you need to know is that 90% of the youth of ZANU-PF one vanotiziva. Whatever you say, pamunenge muri pa meeting muri 8 or 10, 80% of those people one vanotisendera message pa meeting panzi chakati comrade itai so. Asi isisu tinoenda kuna approacha munhu ataura meeting yacho mangwana. That's us. So the young generation of Zimbabwe, please, it's either you are part of us or you are not part of us. When we approach you, we don't have two options. If we don't know you, you are not part of us. If we know you, you are part of us. Saka hatisi kuzombotraya kukuisai padhuze nesu tichiedza kuda kukupai mukana wekuti mumbotaura nesu tichikuti muite zvezvigananda zvamunenge muchiita. Makatumira vanhu kuPretoria takavaona. Chakaregedza kuti tivarove vanhu ivavo is because of police yakatirambidza. But I was very ready kuwadzemura mazimbama those people. But anyway, they were managed to be chased away. But next time, don't do those silly games. Whenever we say we are coming there, tikatukuya kuzoadresa kwa Harare pakati. Don't bring nonsense there. Tinenge tichuya tiri ready, we have the security of our people. If you send your Ganandas, we don't respect any uniform anymore because we know that this system is corrupt. So you need to know that whoever you send, whether any authority ipi amamupa as a government, tinobva ipapo iri a win-win. We don't respect anyone anymore who is part of this Uganda system. The police system of Zimbabwe, vari progressive, vanoshanda nesu, they know us. The military system, the progressive military system, vanoshanda nesu, they know us. Whoever comes achita no makomrades msetes vamuri kuita, we are going to retaliate there and there, and the game begins, because we know that you are not part of us. We are not going to respect any system anymore because we know that you are corrupt Ugandas.
vanhu vamatuma, they are not even trained officers. The trained officers, we can identify them, but zviganandas zvamunenge matuma, we will deal with them. Murare zvakanaka maZimbabweans, be safe wherever you are, but anyone who dares, especially patasvika izvezvi achitaurira kuti the young generation must be persecuted like zvamuri kuita comrade Nyokayemabhunu, agaabuda achirekodha, we will come next day tiri pamba pake. Hatina zvatomita asi teda kutaurirana man to man. Tasvika pasituation yekuti we need to talk man to man now, because nothing is moving munyika matiri, but we are being bullied each and every day. Takupai message as Zimbabweans, we are waiting for someone to speak, then you see us tichitaura naye, we are going to record on video. Tasvika comrade tavaona tikutaura navo pano, vasina zvavanotiita again. Murare zvakanaka, murare muri munyasha. Takamirira comrade Nyokayemabhunu bail application on Wednesday. Paperwork iri kufamba zvakanaka, so zvinhu zvese tiri kutarisira zvichafamba zvakanaka. Zviganandas here in South Africa, we know kuti zvamakaita imimi, I am still there in South Africa. Whoever wants to see us, inini I can send a location, ada hake kana phone number dzangu I can send you. I am not afraid of those systems, but to Zimbabwe I need to come specifically for someone who is daring. Tatenda, murare zvakanaka.